wakawajika nditi vamezistiriki pana zvinoda kuona kuti magetsi nhasi pungwe vasina magetsi dzakunotasha maoko. Magetsi aita seiko but panext apa aripo wani Mairudo Manchipo Masquerade Nasquerade kune magetsi kupera chii chaitika ifauti here ina ndichaziveini because panext apa aripo apa Manda Imam unonzwa chinhu chati boom masikatana. Oiwa ndina uchinzwa bai. Magetsi aputika uko. Magetsi aputika? Magetsi aputika kumashops. Saka ini ndotofunga kuti panapa paaputika kumashops uko panapa pabeta fota bajam. Kumanaka. Magetsi anoputika sei kune vedu we. Apa ndikubika. Muchibika moto obadza moto. Komungete se. Sikanaka. Ndikambodongorera. Magetsi anoendereiko? Anoputikireiko Mairudo? Nai Mairudo! Manda! Manda mukicheko pamagetsi pa. Amairudo njena dhingura magetsi apa. Adhingura magetsi. Manda mukaramba muchiti Amairudo njena dhingura magetsi apa. Manda imam musati makambondiona ndakakwira papo apa ndakapinda worksuit ndigadzira. Matangaka. Munotenga magetsi megere pamba panapa imi. Munotenga magetsi megere pamba panapa Mairudo imi. Manda. Musati mata. Nasi ndinokurovai. Mairudo musade kundigumbura matanga fuchi kundidzimira magetsi panapa. Aiwa Manda kana magetsi anga. Lower your voice. Because ndakatotsa ndinokurovai. Nasi ndinokurovai. Majaira. Nasi ndokurovai. Tasa tiri marocha panapa mashinzwa. Mairudo mashinzwa. Makuta kunyangwa. Muzviyedze futi. Indori mondi wo. Ndidzoka. Mondi ndiani? Rubbish, ndinokugarira musoro uyu. Rubbish. Muchiri kushema. Muroyi womunhu ndosaka asingaite mwana kana achikwanisa kundirova inini kundiita sezvaita kuda kundiuraya wake mwana aita se. Ndakufonera mama Landlord pano uri pabva Manda.